Hallelujah, hama dzinodikana. Hebrews chapter 11 verse 24. Bhuku rinoti Moses akura, akaramba kunzi mwanakomana wemukunda waFarao. Kureva kuti chakaita kuti Moses arambe kunzi mwana wemukunda waFarao, akange ave munhu akura, akunzwisisa kuti inini handisi muEgyptian, ndakarerwa ndikakura ndikararama pakati pevaEgypita, but I am not an Egyptian. Urikuona mhuri yeZimbabwe tinofanira kusvika palevel rekukura, kukura mukuziva Mwari, kukura mukuziva bumbiro remutemo wenyika yeZimbabwe rinonzi Constitution of Zimbabwe. Urikuona kuti Madzibaba Ishmael ari kuabusa kana kuti ange achiabusa vanhu. Vanhu vachinzi takamirira Kenani, Kenani takamirira vanhu vachiunganidzwa, vana vasina mabirth certificates, vanhu vakuru vasina zvitupa, vamwe vachitorambidzwa kutora malicense. Ese iwaya maabuses. Ndinogara ndichitaura ndichiti the church iri pamusoro peconstitution. Zvino nyaya dzakadai hadzifani kurambwa vanhu takanyarara, maabuse akadai achiitika. Machechi mamwe acho ari kunzi machechi haasi machechi but macults. A cult is whereby mafollowers anotevera munhu vachitadza kutevera Kristu, vachitadza kutevera Mwari, vomanipulatwa nemunhu, munhu oita zvaanoda navo because of ignorance. Saka uri kuona kuti Madzibaba Ishmael akaita zvaanoda navanhu, vanhu vachivharwa, kuposa kunonzi kuputirwa. Ndakambotaura ndikati mhuri yeZimbabwe munofanira kumborutsiswa. Vamwe makadyiswa makararwa echinamato, vamwe mukadyiswa makararwa epolitics, mukaputirwa zvekuti munhu unotadza kuziva kuti unoda birth certificates. Ko idzo statistics dzenyika, government kana ichinzwa kuti kune vanhu vasina zvitupa, kune vanhu vasina mabirth certificates, vari kunzi vari kumirira Kenani ichauya. Kenani ichauya kupiko? Zvese izvi hazvimo mushoko raMwari. Saka uri kuona kuti kune iwaya antonzi religious abuses, not only social abuses, also religious injustice, religious abuses that are taking place in our nation. Saka uri kuona kuti Zimbabwe tiri parumana nzombe, Zimbabwe tiri madzudzo, parumana nzombe madzudzo ekuti politicians anoita zvaanoda, mafundisi anoita zvaanoda. Ukada kunzi utaure zvepolitics, zvonzi mufundisi Nyamakanga vakuita zvepolitics. Chitaura zvaMadzibaba Ishmael ari kuunganidza vanhu vachivharirwa, vana vasiri kuenda kuchikoro. Mwaka uno tinotori nevana vanga vakachengetwa naMadzibaba Ishmael vasiri kuenda kuchikoro. Zvino zvikanzi Bishop Nyamakanga ataura, zvonzi Nyamakanga ane majerasi, Nyamakanga anotuka paridza Jesu. Tinoparidza sei Jesu kana tine vamwe vatungamiri vechechi nhasi vanodzvanyirira vana vesangano, vanodzvanyirira vana kuburikidza nechitendero? Mamwe machurches amuri kuti machechi, rekeza ndikuudze, haasi machechi but macults ari kugadzirwa navanhu. Ekauti ndo unonzwa munhu achiti kuchechi kwedu haati Jesu anoti kuchechi kwedu tinodai. Prophet kana kuti Madzibaba Ishmael akati musatore zvitupa. Chindiudza izvezvi kuti kune backlog yakaita se vana vese vane vanhu vese vakazi ngavaendeswe kumakombe kana pamarket square kana kumachipisa kundotora zvitupa nemabirth certificates only because of ignorance. Mhuri yeZimbabwe, it's a high time to wake up. Moses akura, akaramba kunzi mwanakomana waFarao. This is the high time for the church to wake up. This is the high time for the people of Zimbabwe to wake up. May God bless you.